We're going to sing hymns. We are going to sing hymns. See, we are not called to entertainment. We are called to worship. And we go by the leading of the Holy Spirit. And I just really believe at this point in time we need to dig deep. Tell your neighbor, dig deep. Go deeper tonight. Hallelujah. Mangwanani, madekani, whatever time it is to you, good morning, good afternoon, good evening. We tichange tichita and the smile on TV. Tichange tichita midnight prayers Wednesday and Friday, same time, Wednesdays and Fridays. So in case you miss any of my programs, you can tune in on Wednesdays and Fridays. We have a lot of people who are asking midnight prayers at Kwangwai. It's going to be every week, Wednesdays, same time, that is 12 midnight, and then Fridays midnight, same time. A purpose for these midnight prayers, they could equip each other to prayer. Tinamate uitichiziva kuti there's a spiritual dimension in life that we ought to attend to. Saka, in case some people have missed, or you miss maybe on a Wednesday, you knocked on Friday, we are going to be there. You miss on Friday, you know on Wednesday we are going to be doing my midnight prayers. So so I decided to go on Wednesdays and Fridays to it my midnight prayers. Don't worry, deliverance. Don't worry, deliverance. So that we equip each other to fight. Life is a matter of fighting. If you do not fight, the devil will do whatever he wants with your life. So penyu unokupa zvaunorwira kwete zvaunofanirwa, not what you deserve. It does not give you what you deserve, but what you fight for. And the Paul anodzisa kuti mukurwa kwacho haungokande zvibhakera so unokandira mumhepo. You must have your target. You must know where you want to, where your target. Saka kuti handikandi chibhakera seanokanda mumhepo, but ndinokanda seuyo anoziva paroda kurova. Saka welcome everyone. God bless you for tuning in. It's entirely for prayers, and we have to pray. So those who understand prayer, please, you do good by joining me and by sharing the broadcast to others, and by telling others that every Wednesday and every Friday midnight tichange tichisangana tichinamata. So I'm going to read from the book of Job chapter 1 from verse 6 to verse 11, and we are going to pray based on that scripture.
Now there was a day when the sons of God came to present themselves before God, and Satan came also. And Satan came also. And the Lord said unto Satan, Hence thou comest. Then Satan answered the Lord and said, From going to and from in the earth, and from walking up and down in it. And the Lord said unto Satan, Hast thou considered my servant Job, that there is none like him in the earth, a perfect and an upright man, one that feareth God, and escheweth evil? Then Satan answered the Lord and said, Doeth Job fear God for naught? Hast thou not made an hedge about him, and about his house, and about all that he hath on every side? Thou hast blessed the work of his hands, and his substance is increased in the land. But put forth thine hand now, and touch all that he hath, and he will cast thee to thy face. Then if you read Luke chapter 22, verse 31. Luke chapter 22, verse 31. Let's read so that we begin to pray. 22 of Luke. Inoti iyo and the Lord said, Simon, Simon, behold, Satan hath desired to have you, that he may sift you. And the Lord said, Simon, Simon, behold, Satan hath desired to have you, that he may sift you as wheat. That he may sift you as wheat. Now, I will take you, we are going to pray against every evil request over your life. I want you to know, ndoda kuti uziwe kuti kune ma request, kana kuti kune ma demands a Satan that he has placed on your life, that he has placed on your marriage, that he has placed on your job, that he has placed on your life. The Bible says, it was now Jesus speaking to Simon. He's anoti, Simon, Simon, Satan wakukumbira kuti akupepete se wheat. Satan akukumbira, Satan wakukumbira life yako kuti akupepete se wheat. But Simon uyo haasikuziva kuti behind the scene kune kukumbirwa kwe life yake, kune kukumbirwa kwe life yake. Satan ari kuti ndipei life ya Simon, o Satan ari kuti ndinoda kuparadza Simon. But iye vacho arikuda kuparadzwa, haasikuziva kuti arikuda kuparadzwa, haasikuziva kuti kune behind the scene there are demonic evil requests over your life. Behind the scene there are demonic requests over your marriage. The devil is demanding or is requesting to destroy your life. He's requesting to destroy your marriage. He's requesting to destroy your health. He's requesting. So we want to pray that all satanic evil requests that the devil is placing on your life, they are not granted. Because if they are granted, you will see the manifestation of it in the physical. Don't watch out, things will just go haywire. Why? Because before those things begin to manifest, there was a demand, there was a request that was placed on your life.
Satani wakaona life yako wakati ndinokumbirawo kubata utano hwake. Akati ndinokumbirawo kubata utano hwake. Saka iwo chavakatanga kuona kurwara, but kurwara ikoko kusati kwawepo chakatanga, it is the request. Pakasendwa request yokuti ndinoda kubata utano hwake, nditenderei ndibate utano hwake. Ukawerenga panyaya ya Luka 22, Jesu anoti Simon was busy minding his business. He did not know that behind the scene there was a request over his life. Kune zvinhu zvizhinji, kuna matare mazhinji ari kugarwa munzvimbo dzevakaipa. Kune matare mazhinji ari kugarwa munzvimbo dzevakaipa. Donzvo o agenda yedare racho riri rekudiscasa kuparadzwa kweupenyu hwako. Saka tiri kuti mangwanani ano tichinamata this midnight hour, any demonic request over your life, any demonic request over your finances, any demonic request over your marriage, that demonic request must never be granted. It must scatter by fire. It must scatter by fire. So, ukawerenga kubuku ya Job, Satan, the Bible says, and the sons of God appeared before God. There was a meeting between God and his sons, and the devil appeared also. But conversation ya unonzwa ipapo haisi pakati pa Mwari na wanakomana wake. I conversation ili pakati pa Mwari na Satan. Mwari achibvunza Satan kuti unobvepi? Satan ndokutsanangura business rake kuti ini munondiziva ndinokwira nekudzika. Donzvo rake rekukwira nekudzika anenge achitsvaka wekuparadza. Anonzi, have you considered my servant Job? Anotanga kupa mademand o kurequesta upenyu hwa Job. Rimwe zuva Job anongomuka achinzi vana vake vafa. Chakatanga hakusi kufa kwevana vaJob, kwakatanga kwagarwa dare munyika yemweya. Dare iroro rakagarwa Job asingarizive kuti kune dare ragarwa paupenyu hwangu. Chaakadzotanga kuona iye mulife yake kufa kwevana vake, kutorwa nekuparadzwa kwepfuma yake, kuparadzwa kweutano hwake. But hazvina kungotanga in the physical. Kune dare rakanga ragarwa munyika yemweya. Kune mumwe munhu akanditeereko zvinezvi. Kune dare rakagarwa pamusoro pekubuda kwako basa. Saka usati wabuda basa, kune dare rakanga ragarwa rekunzi honai munhu uyu tikamuregedza achishanda. Ari kuunza shanduko kumhuri yake, ari kuunza shanduko kubasa raMwari, ari kuunza shanduko mucommunity yake, ari kuunza shanduko munyika yake. Saka kuti timupedzere kana kuti timupedze simba, ngatiparadze basa. Saka iwe wakaenda mangwana kubasa rakanga wasiya zvakanaka madeko, ndokuenda mangwana wakanzwanzi hapasisina basa rako. Chatanga kuitika hakusi kutanga kwekushayiwa basa. Kune dare rinotanga ragarwa rinopasisa kudzingwa kwako basa iwe usati wadzingwa basa racho panyama. Ndinoda kuti mumwe munhu ariko zvinezvi anamate munamato. Itadare rese rakagarwa paupenyu hwangu ndinoriparadza nezita raJesu. Dare rese rinochokuita nekuputsirwa upenyu nekuputsirwa pasi kwangu ndinoriparadza nezita raJesu. Dare rose rakagarwa rine chinangwa chekuisira upenyu hwangu pasi ngariparadzwe nemoto, ngariparadzwe nemoto, ngariparadzwe nemoto, ngariparadzwe nemoto in the name of Jesus. Dare rose rinochokuita nekuparadzwa kwemba yangu, dare rose rinochokuita nekuparadzwa kwevana vangu, dare rese rinochokuita nekuparadzwa
pfuma yangu, dare rose rinochokita nekuparadzwa kweupenyu hwangu, I scatter it right now. Nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu. Ndinoputsira pasi dare rose reusina kururama, dare rose rakagarwa kumusha kwandinobva, dare rose rakagarwa nevaroyi, dare rose rakagarwa nevakaipa, dare rose rakagarwa nevasingade kundiona ndichibudira, rine chinangwa chekuona ndichiwira pasi, ndinoriparadza nezita raJesu. Let it be broken, let it scatter in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus, we scatter and we destroy any power assigned to bring you down, assigned to torment you, assigned to afflict you, assigned to steal from you. Let it be scattered by fire. In the name of Jesus. So, dare rose rakagarwa rine donjo rekuwirisira kwako pasi. Uchaona kuti life iri more spiritual than it is physical. Ndava zvinhu zvose zvaunoona panyama zvinenge zvapasiswa munyika yemweya. Ndinoda kuti unamata kuti wose chose chakapasiswa munyika yemweya chine chinangwa chekukuparadza ngachiparadzwe icho nezita raJesu. Any weapon formed or fashioned against you in the realms of the spirit that is meant to bring you down, that is meant to destroy you, I command that weapon, let that weapon be destroyed. Let that weapon scatter. Let that weapon be destroyed. We come against any weapon. We come against any divination. We come against any spiritual wizardry. We come against any witchcraft power. We come against any occultic power in the realms of the spirit, waiting to take your life down, waiting to destroy your marriage, waiting to destroy your finances, waiting to destroy your life. As we pray this midnight hour, we take authority, we take charge of our lives. We scatter the plans of the enemy. We scatter the ordinance that have been set in the realms of the spirit. We scatter every power of divination. We scatter every sangoma who have been consulted on behalf of your life. We scatter every individual who has taken it upon themselves to fight your life, to bring you down. Any individual with an evil assignment, any power with an evil assignment over your life, let it be scattered by fire in the name of Jesus. This midnight hour, someone take responsibility over your life. This midnight hour, someone declare. This midnight hour, someone declare, paralyze every hand of the enemy that is stretched to touch you in the midnight hour. Ruoko rwose rwakatambanudzwa, rakatambanudzirwa kubata life yako in a negative way, rakatambanudzirwa kubata life yako in an evil way. Let that hand be paralyzed in the name of Jesus. So usati warwara, kune dare rinopasisa kurwara kwako. Usati warambana nemurume wako, kune dare rinopasisa kurambana kwako. Pati parukugarwa dare iri, iwe haupo. Parukugarwa dare iri, you are not consulted. Saka unotoona kuti Simon anotounzwa zvedare raSatani, iye asingarizivi kuti Satani uchifamba, kuti iwe Peter uchifamba panyika kudai, kune vaita musangano munyika yemweya, kuminyika yemuchadenga, wapasisa kuwira kwako pasi. Anonzi ndinonamatira mumwe munhu nhasi. Any gathering from your village, any gathering from your workplace, any gathering from your community with the purpose of bringing you down, let that gathering be scattered. The agenda of the gathering is scattered right now in the mighty name of Jesus. So wakazosara obuda mumba warambwa nemurume, nyaya yacho yakanga yagarirwa dare kare. Saka Job waisaziva kuti kune dare ragarwa munyika yemweya rine chekuita nekuparadzwa kwelife yake. Chaanotaka kuona iye inyuzi dzekunzi wana waparadzwa. Chaanotaka kunzwa iye inyuzi dzekunzi pfuma yaparadzwa. Zvinhu zvose zvatonga kuitika panyama, but kwazvinozvarwa nekwazvinoitirwa nekwazvinokonzereswa kunyika yechadenga,
zvinhu zvose zvakamisikizwa paupenyu hwako gore rino kuti zvikuparadze, I destroy them by fire in the name of Jesus. Lagabadaba lagabo shagadabahande. Paradza, paradza, paradza. Someone declare scatter. Someone declare scatter. Someone declare I scatter and I destroy. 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 Destroy, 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 destroy by fire. Any power life yatinorarama ine zvinoikontrora. Life yatinorarama ino kune kunobikwa life, kune vanokontrora life, kune vanodetermine zvinouya kuvanhu, zvinowanikwa nevanhu nezvisingawanikwe nevanhu. There are those that will monitor your life and remote control you from a place. Kuti posa paunoda kubata minana wako vanouta kuti unzvengwe nemunana wako, vanoita kuti upesane nemunana wako. Pesa paunofanirwa kuwana basa kune chinhu chinofanirwa kutoitika. Kune vanhu vanorarama in circles and they don't know that the reason why they go in that circle. Kune dare rakagarwa paupenyu hwavo rinomonita kurarama kwavo, rinomonita my steps avo. So you are monitored. I want you to declare scatter, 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 scatter. Let anything in that form, in anything like that in your life, that monitors your life, that monitors all the moments you're about to be promoted and brings you down, let it be scattered by fire. In the name of Jesus. Lemo kadabaya kimoria de heso. Saka usati washodza munana wako, kune dare rinofana kugarwa rinopasisa kudonhera kwako pasi. Dare rose rakadaro ngariparadzwe. Dare rose rinogarwa kuti pose paunobata mari iparare, pose paunobata mari kuite matambudziko akawanda. Dare rose rakadaro ngariparadzwe nezita raJesu. Kana dare iroro rikasaparadzwa, ndo paunoona panyama yako kana mulife yako mune zvinhu zvinotanga kuitika zvisingakufadze. Nyamba une mukana iwewe kuenda wokushanyira dare iroro pamweya, wotaura mashoko, woparadza kuti zvose zvakawiriranwa, zvose zvakawiri, whatever that was agreed on that meeting that was negative in nature, that was evil in nature about your life, let those things scatter. Most of you people, you let things be in your life because you do not participate in your life. You have no participation in your spiritual life. So things are just happening the way they want because you are not playing any role in that life. There is a place where you can stand in the realm of the spirit and begin to scatter every weapon formed against you, every satanic pronouncement, every satanic proclamation, every satanic declaration that was released against you. You can also enter in the realm of the spirit and say, every weapon formed against me, it will not prosper in the name of Jesus. But many times we let things be because we do not want to we do not want to participate. We think things just happens. Saka usati wewe wakundikana in your life. Kune dare rinopasisa kukundikana kwako. Roisa ma measures anogaranta kuti wewe wakundikana. Ndinoda kuti urayire nezita raJesu kuti dare rose rakagarwa paupenyu hwako rinosaka life yako riende in circles, rinosaka life yako ikundikane, rinosaka uite at not near misses. That gathering must be scattered now in the mighty name of Jesus. So usati wakundikana even exam chaiyo. Unotanga wato ikundikana pamweya because life is controlled in the realms of the spirit. So our vanokwanisa ku control our life spiritually, they have an advantage in this life. That is why we are praying, we are commanding powers
that are behind. There are many things that are happening behind the scene that you are not aware of. And those things are the ones now are responsible for what is happening in your life. There are so many evil requests over your life. Someone is requesting your head on a platter. Someone is requesting your head on a platter. But I declare for someone today that whosoever is requesting your head on the platter, your head will not be granted. They will not get your head. I declare that they will get the heads of their children in the name of Jesus. Imagine kuti kune mumwe akati ndinoda musoro wa Johana hasikuziva kuti kune dare ragarwa remunhu adhimanda musoro wake. Saka uchifamba kudai kuna ari kudhimanda marriage yako, kuna ari kudhimanda mari yako, kuna ari kudhimanda utano hwako. All of a sudden you wake up with something that you did not sleep with. Why? Because when you are asleep, kuna akadimanda life yako, kuna akati arguda life yako, and they were granted access to your life. I command by the power of the Holy Ghost, any demand over your life, let it not be granted. Access denied to your finances, access denied to your health, access denied to your prosperity, access denied to your marriage, in the name of Jesus. Saka usati wabuda mu Egypt, kuna ma negotiations anenga achitika ekusungwa kwako kana kuti ekutapwa kwako mo. Saka paunozoona mari yako kutiza, paunozoona mavisa achiramba kubuda, uchisa zvose zvaunokwanisa kuita kuti mavisa abude, mapemiti achirambidzwa vamwe vachimawana. Nyaya yacho haisi yekuti wewe wakawengwa, nyaya yacho haisi yekuti wewe hauna, you are not eligible. Nyaya yacho iri spiritual. Unofanira kutanga waiwina pamweya nyaya yacho kuti nepanyama uiwinewo. Vanhu vanokuwenga vese havakuwenge because wakaipa. They don't hate you, but kune dare rakagarwa renoti uyu haafaniri kudiwa, haafaniri kurangarirwa. Iye ndiye anoitira vanhu zvakanaka, but vanhu havamuitire zvakanaka. Ndinorayira nezita raJesu, any garment of disgrace on your life, any garment of shame that you are carrying, any garment of disappointment that you have been carrying for so long, let that garment catch fire. Let that garment catch fire in the mighty name of Jesus. Olamo Sakuratus. So there are many things happening behind the scene that you are not aware of. And those things, they are meant to destroy your life. They are seeking a way. Ukawerenga Exodus chapter 1 verse 8. Pharaoh anoti wana wa Israel wawandisa. How shall let us come with a strategy? Let us devise a plan to destroy them. When that is happening, the children of Israel awasikuziva kuti Pharaoh aobserva akaona kuti vari kuwanda, akatanga kuronga urongwa hwekuvavisira pasi, akatanga kuronga urongwa hwekuvaparadza. Ivo vacho varida kuparadzwa vasingazive, ivo vacho varida kuparadzwa, they are not going to be part of the meeting, but whatever is going to be agreed on that meeting, it is going to be passed on. Ozdo zvitatanga kuonekwa mu life yevanhu vagarirwa dare. Ndinorayira nezita raJesu, dare rose musangano wose vakagarwa nekuda kwelife yako, musangano wose vakagarwa nekuda kweupenyu hwako, musangano wose vakagarwa nekuda kwemarriage yako, musangano wose vakagarwa nekuda kwebusiness rako. Kune vakaona kuti business rake rakubudirira, wakati todii kuti business rake riwire pasi, todii kuti so that we scatter the clients, so that we scatter the customers. What should we do? Then Pharaoh said, let us devise a plan. Let us devise. So there are so many devices that
that are being planned against you behind the scene, whatever the devil is planned against you behind the scene, let it be exposed and let it be scattered. In the name of Jesus. Lemo kabada. Kune vamwe vakatorongerwa rufu gore rino, iwo hausi kuziva. Kune vanhu vakatorongerwa rufu ezvinezvi, iye haasi kuziva kuti gore rino akarongerwa rufu. Ende chaunotanga kuona uchiita ipapo kutanga kurota uri pakati pevakafa, kutanga kurota hama dzako dzakafa kare. Hausi kuziva kuti kune dare ragarwa rekufa kwako, saka mweya wako wakutanga kudaidzwa kuvafi. Unotanga kuzviona uri pakati pevakafa, unotanga kuzviona uchiona hama dzako dzakafa, uchitanga kuchikomunicata nevakafa. Nyamba kune dare rakagarwa rekufa kwako, saka rakakomunicatwa kuspiriti yako. Spiriti yako yakatanga kuve receptive to the agreement or to the agenda of that meeting. Anything that was injected to your spirit through dreams, I pray for you, let it be destroyed by fire. In the name of Jesus. Let it be destroyed. Let there be a destruction of every weapon formed against you behind the scene. In the name of Jesus. Daisy, I declare for you. I declare for you. Daisy, I declare for you. I declare an increase of your salary in the mighty name of Jesus. Daisy, I declare for you. May your employer favor you. May you be favored. Daisy, I declare for you. May you be favored in the name of Jesus. Now, saka uchaona kuti zvinhu zvisati zvaitika usati wadzingwa basa. Kune dare rinogarirwa kudzingwa kwako basa. Usati wabuda mumba, kune dare rakagarwa kunzi uyu ngaabude mumba. Murume wako all of a sudden akatanga kuchita, makatanga kusanzwisana even up to today kuti utsanangure kuti why makarambana nemurume wako aunzwisise, because autozive kuti imi pamanga muri busy kudanana muchibhizi kuudzana zvinonakidza. Kune vaitaura, kune vaidainza marriage yenyu, kune vaironga kuparadzwa kwemarriage yako. Saka all of a sudden that same husband who used to love you so much, pane chakampinda mushure mekunge dare rapasiswa. Ndinotaura nezita raJesu, dare rekufa kwako ngariparadzwe, dare rekurambwa kwako ngariparadzwe, dare rekuwira pasi kwako ngariparadzwe nezita raJesu. Saka ukabvunza vamwe ungakagarwa dare rekufa, ukawerenga Exodus chapter 1 verse 8, you know, now they arose up a new king over Egypt, which knew not Joseph. Now they arose up a new king over Egypt, which knew not Joseph. And he said unto his people, behold, the people of the children of Israel are more and mightier than we. Come, let us wisely deal with them, lest they multiply. Saka ukanzwa Satan achenda pana Mwari achi requesta Job, anomuti Job uyu anokunamatai nekuda kwekuti makamupa zvose. Nditenderei ndimubate, nditenderei ndimubate, ndiprove kwamuri kuti mwana uyu anokudai because makamupa basa, anokudai because makamupa mari. You are busy minding your business on earth, and in the realms of the spirit there's an evil request that is being presented before God concerning your life. Ndinoraira nezita raJesu Kristu, wose ari palist yevakaipa gore rino, wose akaisa life yako pamharadzano,
wosakaisa life yako mahari, wosakaisa life yako mubhodhoro, wosakaisa life yako mumhango akati gore rino hapana chinobuda. Some of you, you started this year on a bad note, but I declare for you that in the mighty name of Jesus, may your life be tamed. In the name of Jesus. Kune vakabata life yako, vakaenda nadzo kunganga. Balamu akati achiona vana Israeri anoti ndinoda kutukirwawo. Uri kuona here zvinoitika palife. Vanhu vacho vari kuda kutukwa havasi kuziva kuti kuna atonoenda kunganga, kuna amukira kuseni tichinamata kudai so kune munhu asina kurara ari kudainza zita rako on their shrine. Ndinorayira nezita raJesu, whoever is calling your name on any shrine, whoever is summoning your name for evil purposes, may your name not appear. I command them, let their plans fail in the name of Jesus. There are people that are busy right now calling your name on evil altars, calling your name on evil altars. I declare for you, your name will not appear in the name of Jesus. There are people who have, some of you, muripa list. Tangatiri kugomo tikaona hari dzakanga dzakanyorwa mazita evanhu, dzakafushirwa so dzakavarwa. Imagine iwe uri kumba kwako, but kuna akaita zviwinda akanyora zita rako akarisa palisti revanhu vanofanirwa kuwirwa nezvakaipa gore rino. Akati gore rino unofanirwa kuona nhamo, akatora zita rako akaenda naro mugomo, akanyora akaisa muhari, akavhara hari, akati sekuvhara kwandaita hari uko ndavhara life yake. So many things are happening behind the scene. We declare by fire, whatever is happening behind the scene concerning your life, let it be destroyed by fire in the name of Jesus. In the name of Jesus. Someone's life must be released tonight. So we have so many people that are wicked. Ana Balaam, ana Balak, wanoti ndinakutukirwawo. Shokora Mwari not akaenda nemubairo. Ndokuno badara kuti ndinoda kutukirwa mwana uyu akaenda ku UK. Ndinoda kutukirwa mwana uyu ari ku Harare. Ndinoda kutukirwa mwana uyu akaenda ku South Africa. Ndinoda kutukirwa mwana uyu akaenda ku Australia, akaenda ku America. Ndinoda kuti chose chaanobata chisabudirire. Ndobva wabhadhara nyanga dzavo, ndobva mazita evanhu aiswa muhari. Iwe uri busy kukanda ma-CV, hausi kuziva kuti CV yako yakavharirwa kuhari kumusha kwako. Ndinotaura nezita raJesu, hari yose yakavhara CV yako, hari yose yakavhara marriage yako, hari yose yakavhara upenyu hwako, hari yose yakavhara utano hwako, ngaipwanyike nezita raJesu. Kabala gado shaku garadi yako. Emona kimori adimusa fahade. Jukunzikere wana we. Saka, you are busy minding your business. Ausku ziva kuti Faro ari kuti honai vana vawanda kuti darika. Honai vana baba mkuru wese vana vari kurorwa. Ini vana vanga havasi kurorwa. Saka todii navo, ngati waburitsei mu marriage. Ngati waburitsei mu mabasa. Ngati wisire business rao pasi. Nekuda kwekuti wabudirira kudarika isusu. That is witchcraft. So there is a lot of witchcraft that is happening behind the scene. There's a lot of witchcraft that is responsible for what is happening in your life physically. You have been crying, why me, oh God? Why me, oh God? Auskuziva job kuti pawanga ugere kumba kwako. Wakazvirarira, Satan wakaenda wakanoti ndinoda kubata murume uju. Saka chinotanga kuitika vana vanotanga kufa. Asi kuziva kuti kufa kwevana uku kune dare rakanga ragarwa before the manifestation of that death. Before you are sacked from that job,
kune vakagara dare vakadai vari baba mukuru vakati vana vemunin'ina vangu vari kubudirira kudarika vana vangu, kana kuti mukoma vangu ari kubudirira kudarika inini, kana kuti vazukuru vangu vari kudarika kubudirira inini, kana kuti kubudirira kudarika vana vangu. Ngatironge zano rekuvawisira pasi. Ndiri kuti zano roga roga rakadaro rakarongwa nemuvengi rine chinangwa chekukuisira pasi, rine chinangwa chekuti enda unoshanda pati ushandira pasina, rine chinhu rinoti kwira ndege uende kuvarungu, ingogona kutaura chirungu chete, usabate mari, usaroorwa, zvinhu zvako ngazvisafamba, rinoti enda Harare ushande, pani ngapasave nechinhu chinoratidza kuti uri kuHarare, ngapasave nechinhu chinoratidza kuti uri kuAmerica, ngapasave nechinhu chinoratidza kuti unoshanda, woti ngatipwanyirei upenyu hwavo pasi. Ndo yatiri kuti nezita raJesu urongwa hwose hwakadaro nezvose zvakagadzwa muupenyu hwako zvinosimbisa pfungwa yemuvengi ngazviparadzwe nezita raJesu. Declare mashoko aya, ita chombo chose chakagadzirwa, chombo chose chakagadzirwa ndinochiwisira pasi nezita raJesu. Handisi kuzorasikirwa nebasa rangu, handisi kuzorasikirwa nemari yangu, handisi kuzorasikirwa neupenyu hwangu, handisi kuzorasikirwa nepfuma yangu. In the mighty name of Jesus. Imagine wakaisa maCV 200 hapana kana 1 yakaresponse, because kune akati ngazviende kuchikoro but hazvisi kuzoshanda, ngazviende mhiri but hapana chinobudirira. Farao anoti ngavaende asi ngavasaende kure. Mutemo waFarao unoti ngavaende but ngavasaende kure. Ngavawane mabasa gasi ngavasavashandira, ngavaroorwe asi mereji yacho ngaiwawe, ngavaite mari asi mari yacho ngaiperere kuzvipatara. Urongwa hwaSatani hwokuti upenyu hwako husaenderere mberi, urongwa hwaSatani hwokuti upenyu hwako husaende kure. Ndinoparadza urongwa hwaSatani paupenyu hwako zuva ranhasi nezita raJesu. Kana uchindinzwa kuti amen, Satani apowekane. Kimorahadimosa emoradibahasejekimosa. Vanhu vazhinji vakamuka life yavo yaita upside down. Why? Because kune dare rakagarwa nemuvengi rekuduwira kwapasi kwako, hausi kuzowira pasi nezita raJesu. We are going to be praying every Wednesday and Friday that your life must change. Your witches must die. Whoever has vowed in this life that as long as they live you will not amount to anything, may they die in the name of Jesus. Saka uchiona life ichita zvairi kuita, kune vane simpa by spiritual means of determining outcome ye life ya wamwe. Wose akabata life yako asiri iwewe, ngaregedze life yako. Wherever your life is in the hands of the enemy, where the enemy is manipulating your destiny, where your enemy is controlling your destiny, I pray for you, may they let go of your life. I release your life, I release your life, I release your life from the hands of the enemy. In the name of Jesus. Church, we have to pray. We have to know that life is spiritual. Before you get that job, we have been applying for a job. Secure it first in the spirit. Secure it first in the spirit. Secure your marriage first in the spirit. Secure your health in the spirit. Saka Pharaoh anoti ngatirongei zano tiparadze vana veIsraeri. Ngatirongei zano tiparadze vanasikana vemhuri iyi. Ngatirongei zano tiparadze vanakomana vemhuri iyi.
ngatirongei zano tiparadze vanakomana wemhuri iyi. Saka vanhu vanotaka kuona zvinhu zvichiitika mulife yavo zvavasingakwanise kutsanangura uye zvavanoziva kuti we are not responsible for what is happening, but irregardless of that things are happening, it is a sign that there are so many things that are happening behind the scene that you are not in charge in. I pray for you today. May God give you revelation. May God give you revelation right now in the name of Jesus. May God scatter every weapon the devil has formed against you this morning. As you receive this new day, I pray for you that God will bless you, that God will remember you, that God will frustrate your enemies, that God will disappoint your enemies, that God will frustrate all your enemies in the name of Jesus. Whoever was expecting you to fall to this morning, you will rise up and you will mount like an eagle and you will not grow weary. Wese ngashtasira kudona kwako mangwana nezora nasi. Wese ngashiti usiku anasa achauya chikufeeda in your dreams. Whoever was expecting to feed you tonight in your dreams, whoever was expecting to have sex with you in your dreams, it is denied. Access is denied in the mighty name of Jesus. You will not sleep with a man in your dream. You will not be fed food in your dream. As you sleep today, angels will minister to you in the mighty name of Jesus. As you sleep today, the Lord will visit you. The Lord will visit you in the name of Jesus. And your deliverance will be delivered to you in the name of Jesus. Kuna anoshika kurara because kune zvinhu zvakawanda zvinoitika varere. Kune vanonzwa mavoice vakarara. Kune vanorarwa navo vakarara. Kune vanodyiswa vakarara. Kune vanorota vachimhanyiswa vakarara. Zvinhu zvose izvozvo kune vanorota vari kuchikoro chavakasobva kare. Ndinorayira nezita raJesu, zuva ranhasi zviroto zvako ngazvishandurwe. Zuva ranhasi zviroto zvako ngazvishandurwe. May the Lord visit you and deliver your miracle. May the Lord visit you and deliver your breakthrough in the mighty name of Jesus. I just want you to declare that every weapon of the enemy behind the scene, it is being scattered. It's being scattered. Scatter, we destroy. Father, I pray for each and everyone watching me right now. I pray for your life. I pray for your finances. I pray for your marital life. I declare favor over your life. I declare breakthroughs. I declare marriages. Ndinorayira kusimuka kwako. Ndinorayira kusimuka kwebasa rako. Ndinorayira kusimuka kwebusiness rako. Ndinorayira kusimuka kweutano hwako. Ndinorayira kuprochengetedzwa kwevana vako. Ndinorayira marriage yako iri kushungurudzika. Ndinorayira rugare. I pray for someone suffering from fibroids right now. I declare healing. I declare healing. I pray for someone suffering from cancer right now. I declare healing right now. I pray for someone suffering from headache right now. I declare healing. I pray for someone suffering from any affliction. I command healing of your body in the name of Jesus. I declare an end to that affliction in the name of Jesus. I declare an end to that affliction. I pray for you right now. I declare for you right now in the name of Jesus. Any weapon formed against you will not prosper in the mighty name of Jesus. I command open doors. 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 I command favor on your head. I command favor on your head. I command favor on your head. Arise and shine. I destroy every weapon of the enemy, every assignment of the wicked one against your life. I declare by fire as I pray right now. Every altar in your family, let it be destroyed by fire. Every altar in your family, let it be destroyed by fire. Every altar in your family, let it be destroyed by fire. I command by fire. I command by fire. Whatever demand the devil has put on your life, any demand by the enemy,
Right now, as I pray, I command it destroyed. I command it destroyed. I command it destroyed. I command it destroyed. I destroy every hand of the wicked one in your life. Every hand is stretched forth to scatter your life. May it be paralyzed right now. In the name of Jesus, I declare miracles. I declare restoration of your prayer life. I declare restoration of your prayer life. May your prayer life be restored. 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 In the name of Jesus. May your prayer life be restored. Whatever you lost to the devil, I declare restoration over your life. I declare restoration over your life. Whatever you lost like Job, may it be restored back to you. In Jesus' name, I declare supernatural speed in that restoration. In the name of Jesus. So, in Jesus' name we've prayed. Amen. I just want you to know that life is spiritual and it is controlled first in the spirit, and that God has given you the gift of prayer, that you can use prayer to change your life. You can use prayer to change your life. So let's meet again on Friday. Let's meet again on Friday midnight. We are going to be praying. Let's meet again midnight on Friday. We are going to be praying. We will pray until we see results. The Bible says, knock and the door shall be open. So the only reason for you to stop knocking is when the door is opened. The Bible says, knock and the door shall be opened. So you only stop knocking when the door is opened. You only stop knocking when the door is opened. So we are going to be knocking every door. We are going to be scattering every weapon of the enemy. We are going to be possessing our possessions, because God has given us a life that is blessed, a life that is favored, a life that is a life that is of first class. And may that life find expression in your life. So God bless you so much. We meet again on Friday. Remember, we are meeting on Wednesdays and Fridays. Wednesdays and Fridays. I have heard many of you were communicating with SIS MELLY and you were asking when are the midnight prayers with Apostle IK. And we are going to be having them every Wednesdays and every Friday. So God bless you. If you need to be prayed for, you need assistance, you need help, you need deliverance, you can call my number. I have pinned it there, is there, and we can help each other. God bless you. God loves you. More grace to you. Love you too. We meet again on Friday. God bless everybody.